Right, vasati vapedza project muri vangani. Kuruga kusubmit ako project isinopera. I'm so serious. Iwe pewo kana kutomboisa effort. Sandina pekutsangira. Imi vanai munomboziva kuti upenyu hwakaoma. Make them know, make them know. Iye bazuka gadzisa kama chance rudona mashuru. Ari huya imugadzirise make. Munom class munombozama kuita sei? Ai, zviripo izvozvo. Ah, zvakatokuomera iyi. Effort munga kutovhura drink. I need a break now before I black out. Saka toita zvedu PE. King Shadi Kono, you can start. Alright, unondira pakunja kodo boy.